pane chitiko chinoitika aiwa muzara nezuro wanje vanonyatsa kuona kuti aiwa vakomana ava zvinhu zvinge zvanga zvakarongewa nokuda kwokuti vanoona kuti majority yevanhu vari kuconference vakatenderwa kuti vanoatenda the conference vese vakanoindosa mutungamiri wenyika yemaZananzo Mnangagwa kuti apinde pa2030. aiwa chitiko chikashamisa vanhu vachinatsa kuona mavhidhios vakaona kuti vakomana vanhu ava vakava yes aiwa they are trying to manipulate kana kutochinja mutemo chaiwo vachiti aiwa zvinhu zvinodiwa nevanhu, zvinhu zvinodiwa nemacitizens. Sina mene mashoko anobuda pana panyo unopa subscribe or like watonga bell yako chimina paendo yakachanga anyora chiti ine historic move. All 10 provinces of Zimbabwe have endorsed President Emmerson Mnangagwa to remain in office until 2030. This anonymous vote of confidence in the president is a testament of his leadership and the widespread support he enjoys across the country. Mashoko anotagona Gachange achiti aiwa mashoko aya anonyanya chiitwa nevanhu vachiitosa mutungamiri wenyika vari kuuya vachiti aiwa inhau yekutungamira kunoita mutungamiri wenyika yemaZananzo Mnangagwa vachiti kutungamira kumandoro kwati vatichiona kuti kusiri kuti vakomana veyouth league nevakadzi vewomen's league tinoona kuti aiwa neva uchidzi pane the majority kana kuti macitizens enyika yeZimbabwe zvakadai zvisina kumira kudai. Mashoko anobuda achitogwa panapa pagachanga muzoti aiwa ndo vakomana the ruling party vacho vakuya panapa vachiti aiwa mutungamiri wenyika yemaZananzo Mnangagwa ngaramba achitonga beyond 2028. Mashoko anobuda nyogwa pana achimbotidza mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa kuti mimi savagari venyika yeZimbabwe uchiona zvinhu zvakadai so zvichiitika aiwa nemasituations kana neenvironment yamuri kurarama muchiona kuti vamwe vana mabasa muchiona kuti the economy even our own currency it is declining. Munoti kudii pamusoro pemashoko awa. We are not taking any side but we want us to discuss kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.